The President Emerson Mnangagwa administration has been banning midnight oil to present to the region a different Zimbabwe from the one projected by the hostile media. Ashpere mushe mure Zimbabwe zvonzi muzora nezuro aiwa yanga riri bishi apatona government the ruling party ZANU-PF yanga ichimanya-manya kuti ikwanise kupresenta zvisirizvo aiwa zvinopresentewa pasocial media zvainoburitsa ichifumura pasocial media yaizama kukavhira sanapinda masvika abuda nyongwa muzora nhasi subscribe or like what on the bell like tipinda munhu kwamuchinzi. The summit will be a crowning moment for Mnangagwa as he takes over the rotational chairmanship of the regional bloc, a turnaround for a man who 7 years ago was on the ropes due to ZANU-PF brutal succession wars. This summit is in addition with the difference as citizens are casing the day Zimbabwe was chosen to host the 44th edition of Sadc Heads of State and Government, as they have been forced to change their daily routines. Vendors have been driven off the central business district as there is a heavy police and army presence in towns and in some residential areas, especially in Harare, that the government moves to thwart potential demonstrations ahead of the summit. Over 100 activists are in detention, including 4 who were dragged from a Victoria Falls bound plane at Robert Gabriel International Airport. Iyi ndo nhani rakabatira panapa iri kunzi aiwa this is the Sadc summit vanhu yakanga vakamirira here, ndiyo summit vanhu vanga vakagadzira yavaiprepara here, yakadeclarewa aiwa some years ago zvinzi Zimbabwe ichatora chairmanship. Panapa tinoona kuti vanhu vari kuuya vachichema-chema vachiti aiwa muzana nezuro government yaizama kupresenta aiwa yakati mahypocrites kuti vanozama kupresenta zvavari. Vanotaura mashuku ekuti aiwa maactivists ari mumajere vakasungiwa, mavendors vabvisiwa mumastreets. Izvo zvinyazoratidza kuti aiwa vakuzama kuda kupresenta zvavasiri. Tudze mafuro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Kunyanya kume section medu musana subscribe or like, turn on the bell icon.